Vakorinde vekutanga chapter 14 chapter 15 Vhesi ya 58. pavhesi ya 58 panoti kudii? Saka hama Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munaShe. Hapana munhu uchamanya nemhuwa munyama uchashaiwa mubairo pakupedzisira. Saka hama dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe nguva dzose. Musazungunuswa vana mai wee, musazungunuswa. Mukahwa Pauro achidai unozviziva kuti munyika mune zvinozungunusa. Zvikomba zvinozungunusa. Mwana akadzingwa chikomba wachiwana chine mari, munozungunusiwa mhai. Mirai makasimba imi murege kuzungunuswa. Regai kuda basa kudarika Mwari. Mirai makasimba murege kuzungunuswa. Kwamakawanikwa mukasasimba munozungunuswa imi. Muri muroora mukuru muchadzoka kwachireya wivhi yazara mumera. Ndaigodi ndiri muroora mukuru. Munozoti kana uri muroora mukuru, kana zvinhu zvikaitiwa kumba uri wemukuru, kukanzi kunoda kudzoswa vakafa uri wemukuru, murume wako ndiye mukuru, ndiye une mari huru, une mota huru, saka iye ari mukomana, ini ndiri muroora mukuru. Ah. Ah. Zvino hama dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe nguva dzose. Nguva dzose inguva dzose, nguva dzose inguva dzose. Usingazivi kune murume, batira Mwari. Wakafigwa, batira Mwari. Mbereko ichinonoka, batira Mwari. Vana vakadzosewa kuvarume, batira Mwari, batira Mwari. Uri chirikadzi wakadero, chero vakati uri kutitorera varume vedu, batira Mwari, batira Mwari. Iwe wotokonera chechi kwikwai uri kutora varume vavo iwe usina kuvatora. Ndizvo zvaungakonera chechi izvozvo. Wanzi chechi clerk woramba kuti ini mukanditi chechi clerk ndenda kufamba nababa vachienda kuelders meeting, saka hazviiti kuti munditi treasure nekuti ini handina murume. Hauoni kuti une uchitogwara iroro rekufamba naerida iroro, ukaona wokutipa muno muneting muudze kuti vasikana ndisei pauchechi clerk, ndorandokwanisa iroro, wotipa gore negore uripo usina murume ipapo, uchigeza uchishura, uchichena uchishura, uchiinda kuelders meeting every Sunday naerida. Kuelders meeting hakuindi vakadzi vamaerida, kunoinda erida, treasure nachurch clerk. Iwe usara uchimwisa mwana kumba. Mazobudirira kuinda navo church clerk, eh. Saka zvamainda nemota muri vaviri, saka vavagere sure here kana kuti mberi? Erida voti vakazadziwa nomweya, chihedheni kuti ndigarise munhu sure kwemota, mberi ndiri ndoga. Saka vava vagere pasiti ipapa kunosvika masvika. Eh. Eh. Saka zvakwazonaya, imi mamusina amburela, ivo maisivanda varivo vana amburela. Saka zvakwanaya maita sei? Saka ndandichahoniwa, iye chechi clerk wangu ana amburela, saka ndandichazoniwa. Saka mapinda muamburela imwe navo, eh. Wodumbigwa nechihedheni chako nevuroyi nekufungira, wokaura. Vanotora varume vedu, vanotora varume vedu, vanotora varume vedu nezvisasa izvo zviya zvine murume wako nokugwara ikokuya. Ungazviinzanisa nechirikadziyo? Inda muchidherera vanhu imimi. Imi muite siriyasi. Unoti akabuda mune rimwe dambudziko ramaronda remurume wako akafa, onyengwa futi naeridha vako vana maronda, adzokere futi mudambudziko. Ah. Ah. Imi chirikadzi imi, mirai makasimba, murege kusungunuswa, batirai Ishe nguva dzose, batirai Ishe nguva dzose. Kana mukadzi waeridha achikona chechi, ngaarege, ngaarege. Nesabhasiko haapindi, vanhu vakazvimirira vari kuronga zvishedzero. Chechi clerk ka elder vanoda kuziva nyora ichi ka. Vakanyatsokwededza kamuromo kuku kuti va nyora ichi. Nyora ichi. Nyora ichi. Nyora ichi. No muvona mukadzi wa elder wosiya vanhu musabhazi school nechana unopfumura wei nepane vanhu ipopo dzongosvika panapo kuti mira mira wodzoka nepane maerita wei achiteerera zviri kutaugwa iwe tikwanire iwe pinda muchechi uite sabbath school siya erida nachurch clark Hama dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kusungunuswa. Batirai Ishe nguva dzose. Muda kuita sei kwemi muchirikadzimi? Moda kusiira chechi mukadzi here kana kugeza hagoni? Ndowosiira chechi munhu usingagezi. Wosiira chechi unotokundikana kugeza. Murume wake unobuda kuenda kuErdal meeting kuseni asina kudla iwe ndiwo unotomupa chikafu murume yachena kuti mpu uchitongobetseravo mweya wamwari iwe woti kwai ndosiya chechi wakati ndotogwa nemurume wake saka chechi ndorega nemabhuku acho chitorai saka ina ndichadi kunyora uchiramwira chapa iyo iyo wazombonyumwei inonyumwei kavi seinosenhiwa kuvona munhu achinda nejagi kudanga iyoyo jamba ngavi inokamiwa here saka inojambirei danga vakaropafadzwa vachati miwa iri munyama vanoti basa handiregi nekuti mubayiro uripo tiri tose here vana mai ndingakuhwa ichiri kadzimi kuti kune munhu arega chechi He vakandinyeya vachiti handichinji shangu zvingasigwa chechi izvozvo. Nanga yeye mukadzi waEridha nemunhu wanga achitaura naye kana vakutaura kuti unamate wakasungunuka navanange wovatora handei kuna Eridha. Eridha muchiona ndeye ane madzimai enyu ndakahwa vachinditaura vhiki yapera vachiti handichinji shangu ini pano ndakauya kuzonamata mwari handidi zvekusisiwa chechi munhu wamwari erida ndokumbirawo savadha tiri kubata isati yasvika munditengerewo dzimwe shangu ndipinde ndakasungunuka ndokuti vashaiwe nyaya zve ndawana yekuchinja zve eh, ngaachitenga ivo erida ndichinjewo yosira chechi izvozvo Ah, ndiwo avona dambudziko rangu saka rigadzirise. Mirai makasimba, murege kuzungunuswa. Mubatire Ishe nguva dzipi dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munaShe. Kana wangorova tambo chete, Ishe une simba rose unouya, unenge akasenga mubayiro kune vose vachamanya vane mihwa inogwadza mumuviri yavo. Iwe woti ndakanyeiwa zenda tachitokutemba kuti tina chechi clark havandinyeya uyu kuwa zvose namazamu muvhu kana kumuka tiri kutotemba kuti tina mai yakaita master guide inogona kubetsera vamwe pachechi iwe namanhede pu nemarobha achivhara kumeso zii ndinyeya Ndinye. Mirai makasimba murege kuzungunuswa. Tiri tose here vana mai? Eh, ndichamira namavanga angu asi ndisingakundwi. Tiri tose here vana mai? Regai ndikuudzei nyaya iyi ndichigara pasi mugozoverenga iyo tichinamata. Ndichamira ndakakuvadzwa asi ndisingakundwi. Umwe musi kwakaitika soo pamba pasabhuku. Vavakachera mugodhi wavo asi usati wabatiwa mvura. Vakachera mugodhi wavo kudero usati wabatiwa mvura. Ndobva kwaita madhongi akafamba usiku ari matatu mugodhi usina kuvhagwa gomba ranga ratodzika ndokubva madhongi awo rimwe racho ndobva rafamba nekune gomba ndobva rawira mukati gomba riya dhongi rawira mukati muya sabhuku vanonguva vavete usiku ah, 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 kuti gare gare. Kuma4, kuma6, vomuka vowana dhongi ririmo mumugodhi. Vakati kuti dhongi tiribudise nesimba redu kuti ringabuda, tingaita basa sezvo mugodhi wanga uchinetsa kubuda mvura. Regai tidane vanhu veraini vachingovhara, kaitidane vavhare. Paingoti pachegwa mugodhi ipapo panongoti magadhi mazikuru akakura kudai, pagoti mazihwe akakura kudai, pagoti mahafu ezvitinha anga asara pakavakwa imwe imba yaivapo, pagoti mazen'e akanga ari kumucheto kweyadhi. Zvikanzi nasabhuku, hatichina kana purani, torai zvose izvi mukande mumugodhi umu, hatisisina zvatingaita nedhongi iri. Dhongi ririmo riri kuhwa kuti pamusoro pane vanhu vari kutaura. Ratomisa zheve rikati, oh, ndauya koya mugwa nemhere iri pamusoro apa, zvangu zvaita. Wagoziva kuti warongegwa rufu. Vakauya vakomana vane simba nemamai ane simba kuzofutsira dhongi kuti rifire mumugodhi. Pakashandiwa vakomana nefoshoro dzamajecha, mamai nemafu ezvitinha, vakomana namatombo. Saka dhongi manje rakaona kuti kana pano ndikaita usimbe ndikarivara, ndofira muno. Raingoti rikanzi foshoro yejecha pamusana so, rozuza, rosumudza gumbu, rosumudza gumbu. Kana rikarohwa nehwe pamusana so, rohwa kuti musana wangu warohwa, rongoshanyarika so, dombo rodonha, rosumudza gumbu, rosumudza gumbu. Kukakandiwa magadhi, rorohwa musana, rozuza, gadhi rodonha, rosumudza gumbu, rosumudza gumbu. Jecha richiiswa, rozuza, rosumudza gumbu, rosumudza gumbu. Kuchikandiwa zvizenge, richichekwa musana, rozuza, chizenge chodonha, rosumudza, rotsika pamusoro, rosumudza, rotsika pamusoro. Foshoro dzamajecha, mahwe, mazenge, magadhi, asi harina kuzorora. Rakaramba richizuza musana, richitsika pamusoro, rotsika pamusoro, rotsika pamusoro, rotsika pamusoro, rozuza, rotsika pamusoro, rotsika pamusoro. Varume pavakabuda ziya vachifunga kuti dhongi rafira mumugodhi, vakashamisika vachiona dhongi richiita step pamusoro pemugodhi, richifamba so kunotarira mugodhi kudai, rikati, "Ah, ah, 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 ndapotsa ndafa." Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Satani ganyi uri kutirova nerufu. Kana wakandigwa gadhi rokupfigwa, zuza musana, wasumudza gumbo, wasumudza gumbo. Kana ukarambwa, zuza musana, wasumudza gumbo, wasumudza gumbo. Vana vachimitiswa, zuza musana, wasumudza gumbo, wasumudza gumbo. Satani achifunga kuti uchafira mumatambudziko, uchanyara totsika mugwagwa yegoridhe. Tavako kudenga isu vana maifide, vazukuru hatina, mbudzi dzakafa, ng'ombe handina dzine chikwekwe, mwana wangu wakarambwa, asi mugwagwa wegoridhe. Satani achifunga kuti tichafira mumatambudziko, uchanyara tasvika kudenga. Teererai vana mai, pandiri kuti zuza musana usumudze gumbo, usazorora pamunamato. Kana wafigwa, zuza wosumudza. Kuzuza kwacho ndo minamato isingagumi. Mihwa urimo, zuza musana, namata zvisingaperi. Mwari uchakupa simba rokukamina uchinosvika panofanira kusvikwa. Mihwa uchigwadza, Mwari uchakubata ruoko. Chero mihwa akasabvisa, unoti, Mwari, chero mihwa musina kubvisa, chindibatai ruoko ndinosvika panofanira kusvikwa. Uri munhu. wemunamato kuti usafira mumuedzo. Zuza. Dai dhongi rakateerera kugwadziwa rakaita usimbe hwokuzuza raifiramo. Ndiri kutokuonai maimi machemero amunoita mawigwa nezvakuwiraika muchafiramo imi mofi kamuchemero kamuri kuita Satani achikuvokerai so muchichema musodzi chiyerera muchisanganisa madzihwa nemasiriri. Satani akakuvokera uchichema, uchakuhwina chete, uchakuhwina. Chaita kuti murume wako akuite bhora kumba, kuchema wakatarigwa nemurume uchibudisa musodzi. Ukamudziwa nani tsika yakavora kudero iyoyo, kuti unochemera murume musodzi wakamutarira unoita pii kumeso kwako unenge wangokuti zunhu rangu iri zunhu rangu iri mira wakasimba uratidze murume kuti kuvapo kwako kana kusavapo ndorarama Ngaaende kwavamuhure adzoke uwane uchidya chingwa namazai chaasina kudya iwe iye aripo. Iwe unohwira Satani urombo. Izvozvi ndogara pavakomana vangu vamwe vandave navo kuchikoro. Vakomana vangu vamwe vandaidalala navo izvi vari kufamba nemota ndichifunga kuti kuda ndawana murume. Rubbish! Unomuchemera mwana wamai vako kungobuda kuti pote kuda unoseka kuti asachaura pasi kuti zundu iri ndikasatenga ini chingwa hadyi ndikasamutengera bhurugwa iye hatengi ndikasatengera mubrai hatengi ndikasatenga muriwo ucharasa kusvika wakumbira doro panext door kuti vana vaseve sadza nedoro Ndemoti kwai masvusvu masvusvu akapera here? Muite mushe. Ndichamira ndakakuvadzwa ndina mavangani. Chero Satani akandiponda chero akandipa mavanga zvose zvaandiitira mavanga uchandipa but haandikundi. Nyati yakatiza mhasha ichiyerera ropa asi yakaenda namavanga asi iri mhenyu. Usavi hukakona takamirira kumba hwakakona. Nyati yamuka nesimba rinotyisa. Kana Satani achifunga kuti zvaakakuitira wakagona, uchibva pamusangano uno chuita mhara. Kana achindouya nahwani kuseni achifunga kuti uchawana uchichema, ingoti achisvika kuti aiwa chuma zvimwe zvinhu muchiita serious, ndonguva ingauyawo baba kumba yeishiwa. Aiwa zvinokosha rake ndikupei moda kutanga mageza here kana kuti muri unofa rufu Handiti wajaira zviya zvokuti unowana wakaita sechiva, ndozvajaira kaizvi. Haumumhorosi, wotora mwana woisa pakati, murume wotora woisa kumucheto, iwe wodzosera pakati, murume woisa kumucheto, iwe wodzosera pakati, murume woisa kumucheto. Usiku hwose chana chofuma chine dzungu kudai, choshaiwa kuti ndavatepi. Ah! Ndichamira, ndichamira. Iwaizve mhai, chiKristu chinoda kuita zvinoenda vanhu hazviitiki. Izvozvi uri kufanira kukuplanira zvikuru. Iwe chiinda nekuseri kune shiri uchinje uinde kusaidi. Eh. Umukaurise. Unopuwa mvura yekumwa usina kuti ndoida. Ndadawo sekuti mati munoda mvura. Ah. Ndichamira ini. Ndomira ini. Ndisingakundwi. Iwai mama imwe. Ndikasvika kudenga ndikakushaiwai. Chii chauchakonera denga? Chii chauchakonera denga? Ndotohwira mamwe mamai tsitsini 65 years kuchema kuti kwai murume hatizivi kwaari 65 years kuchema musodzi kuti vedu ndibetsereiwo kuti murume angu adzoke auye kuzodii auye kodii vana vari kushanda girosari munopiwa mukwasha unouyisa varoora vanokupa ndokwaunoita maraini fo yemisodzi vaiva neseven years ndinamatire kuti vadza unoda kuti vaye kodi unoda kuti vadzoke kuzodii verengai vhesi 31 tinamate Isaiah 40 verse Isaiah 40 verse 31. Asi Asi vanomirira Jehovha vachaona simba idzva, vachabhururuka nemapapiro samakoto, vachamanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Rugare kune vanotenda, asi vachamirira Jehovha, vachamanya vasinganeti, vagofamba vasingazivi. Mwari uchavapa simba idzva. Vanomirira Jehovha. Imati munomirira varume venyu, imati munomirira mamaneja okubasa, imanditi munomirira vana vamwene, imandi munomirira vana venyu, muchimirira vaprofita. Asi vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vofamba vasinganeti, vomanya vasingane, vofamba vasingazivi. Varipo here vanoti Mwari muchindibatsira? Batsireiwo ndigone kukumirirai. Ndakafigwa ndizvo asi ndoda kukumirirai. Ndakarambwa Mwari asi ndoda kumirira imwe. Unoziva rimwe bapuwo rinongozoitika shuwa kuti wakonewa here kumiriravo Jehovha. Wakarambwa kukwera zuro. Murume wako watosara wadaniwa nana sekuru vake vari kutoronga kuti itevera mukadzi hazviiti zvawakaita izvi iwe watova kumagirosa nezviminisketi watomitisiwa nadhiraivha wekombi vasikana rimwe dzungu hariiti vanomirira jehovha zvino murume wako zvaari kuronga kuvuya manje iwe wakatobata mimba saka uchadii apa ndo paari kuuya nefuma yose achikutevera kotora zvose nevana iwe two days warambwa dzungu wakungofamba famba kumbare sebenzi togodii takarambwa munomunyengerera hamunyengererwi dzungu mirira jehovha Munhu wafigwa zuro vabva mberengwa havasati vauya ko kubata maoko aiwa vasikana zvimwe zvinhu zvakagoma vasikana isuwo gokwe takamira kuti ukwa hutengwe tikwire tihubata maoko totowana kuchikwai wakatohodha wakaenda joni aiwa vasikana Vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vofamba vasinganeti, vomanya vasingaziyi kupinda paresi. Kana wamirira Jehovha, chero une mihwa mugumbo, uchamanya usinganeti, nekuti Jehovha wakakumirira nemubayiro. Paiva anoti Mwari mukudzokera kwangu kumba ndibatsirei mavanga ndinawo satani wakatondipa wakandikuvadza ndiri kutaura kudai muviri yakatsemugwa nadhiabhurosi zvigwere zvoga mapirisi oga ukavata pasi apa tinotamba draft ndikabuda bhobho pamwe patema pamwe patsvuku pamwe patema Satani wakatishakadza, chero zvakadaro akandipa mavanga. Ndoda kukumirirai Jehovha. Kusvika mandipa mubayiro nemhuwa wangu mugumbo. Ndoda kunosvika kuchasvika vamwe. Totsika mugwagwa yegoridhe. Uripo here wakadaro? Asimuke tinamate. Asimuke tinamate. Ndinofamba. Ndofarana. Shamwari yepa Ishe Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese Oh, ari shamwari yeidi ndinotondera akauvhari. Teererai zvevatendi, hatingatambisi iri zuva ranhasi, chero ikazova svondo inenge isina kufanana neino. Iwa munhu waMwari, haudzokeri kumba wakadaro, hazvigoni. Unodzokera sei? Kune vanhu vakakuvadzwa nadhiabhorosi, asi mukukuvadziwa kwavo vakawa. Satani wakavakuvadza ndokushaiwa simba rokusumuka. Asi pamusangano uno uripo, anoti makuvadzigwa andakaitiwa nadhiabhorosi, Mwari ndoda kuti mundibetsere. Kana imwi Mwari mukasandibata ruoko kundisumudza, kamukuvadziro kacho kaakandiita ini simba handina. Kana mukasasimba Mwari, kana sure ndingakaruka ndadzokera. Ndoda kusimbisiwa nemwi Mwari, handigone kufamba ndiri ndoga. Satani wakandikuvadza. Tiri tose here vana mai vanoda munamato wakadaro? Uyai apa. Satani wakandikuvadza zvachose. Vamwe mukukuvadziwa kwenyu makapedzisira mondotsika panzvimbo dzisina kufanira. Satani wakatichemedza tikadzivaira, mukapedzisira maita kunzvimbo dzisina kufanira, tikakonewa kumira pakukuvadzwa kwedu nadhiabhurosi. Famba munhu waMwari. Unoti mavanga ndakapiwa, Satani wakandikuvadza, wakandipa mavanga, ndakakonewa kumirirana nazvo ini, ndakazvikonewa ini. Satani andikuvadza, ndakazvikonewa. Mwari miraivo neni, batai ruoko gwangu, fambai neni Mwari, ndinamiwa mukati megumbo, mumwe wacho unondigwadza handigoni kufamba ndiri ndoga nekuti muwa wacho wakandibaya unosvika pamoyo muwa wakandibaya unosvika pamoyo jesu fambai neni jesu fambai neni jesu fambai neni miwa wacho unogwadza miwa wakandibaya jesu apa pamoyo ndakabayiwa. Fambai neni Mwari, fambai neni Mwari. Satani wakandikuvadza pandakabayiwa nemhocha paite, wakandibaya panyama nhete. Jesu mirai neni, ndikashayiwa simba ndikadzokera sure. Jesu mirai neni, Jesu mirai neni. Ndakumirira imi Jesu, ndakumirira. Ona ndichiri kuda, ndichiri kuda kuona kunaka kwedenga. Baba munhu waMwari, Ndinoda kufamba. Usaita sezvakanaka mavanga ayo. Satani wakakukuvadza munhu waMwari. Wedu. Wangu mavanga akakupa. Nekuimba. Mwari ndipaivo simba rokumira ndisingakundwi. Chero mavanga ndinawo. Ndoda kumira ndisingakundwi. Ndoda kumira ndisingakundwi Mwari. Wakandikuvadza akandichemedza akandipa mavanga ndakabaiwa panyama nhete ndogwadziwa asi Mwari mirai neni mirai neni Jesu mirai neni Jesu nenivo ndinoshuva. Ndinoshuvira mubayiro. Kana mukasamira neni Mwari mubayiro ndoshayiwa. Ndoshayiwa nekugwadziwa kwandinako. Ndakarwadziwa. Baba munhu waMwari. Baba munhu waMwari. Ichokwadi makachema. Asi Jesu unokuburitsa. Jesu uchakuburitsa. Wakachema urimo mumatope. Nhasi unoda kukumisa padombo. Hazvina mhosva mhai fambai muuye. Chero Satani akakuchemedza uya munhu waMwari. Tenda Mwari nekuti wakangopuwa mavanga asi uri mupenyu. Satani waigona kutokuuraya asi Mwari wakagwisa kuti ungoita mavanga chete usare une upenyu. Chero akakukuvadza asi uri mupenyu. Nhasi Jesu unoda kukumisa padombo, uchakubvisa wokusimbisa womira newe. Nhasi wakumisa padombo. Kana Satani anga achifunga kuti wagona, ha nhasi waruza. Satani nhasi waruza. Chemai mhai, hazvina mhosva. Chema hazvina mhosva, asi Jesu unoda kukumisa padombo nemisodzi yako, nekugwadziwa kwako, nekurambwa kwako. Jesu unokumisa pa Ichokwadi ichi. Imbira Mwari chero wakarambwa, imba chero wakatiziwa, imba, imba, imba munhu waMwari, imba. Hauzivi kune murume asi imba, imba. Vana vakadzoka kuvarume asi imba, imba iwe, imba munhu waMwari. Uyo handimisa ini padombo nhasi wandipa uyo omumoyo onareku ukudza haleluya. Teererai zvemunhu waMwari, teererai. Chimwe nechimwe chine musi wacho. Zuro ndizuro, nhasi ndinhasi. Varipo vakavata vachifunga vakati hatingadzokeri, mvura zhinji iripo, unobhabhatidza uripo. Isu takati sipo, iwe ndo wakainda neve wakainda navo, isu hatina kumbokuona. But pamakatsika mhai, nemhaka yokugwadziwa kwamakanga munako nezvamakatosvika mukaita zvinoda Jorodhani, rimwe simba rinotorimo mumvura iyi yakasiyana neyekuwachisa kana yanamatigwa iyo. Imwe mweya yesvina iri kukuteverera imhai, uyaminde kuJorodhani, yaminde kuJorodhani. Kamwe kakuvhumuka vhumuka nemamwe mazimweya anongokuteverera teverera, uya ude kuJorodhani. Zvimwe zvinhu zviri kungokuwira zvausingahwisisi, enda kuJorodhani, enda kuJorodhani. Iyo mvura yakatikoshera iyo, iyo yakakosha iyo. Kamwe kakushayiwa simba kaunako, enda kuJorodhani, enda kuJorodhani. Munhu waMwari, ndiwe unoziva zvakaitika. Usatarira vamwe, usafunga vanhu, famba uende kuJorodhani. Famba munhu waMwari, famba munhu waMwari, famba uende kuJorodhani. Famba, famba, famba munhu waMwari. Pawakakuvadzwa, uya kuJorodhani, famba, famba. Ndazofunga, ndafunga zvakanaka, ndafunga zvakanaka. Uya, uya uende kuJorodhani iwe, uya kuno, uya kuno iwe, uya ujoine vamwe. Famba uende kuJorodhani munhu waMwari. Pedyo ione muchinjiko, zvakanaka here naJesu uko? Uya uende. Zvomwe zvanorota rota izvi. Mweya yesvina ida kuJorodhani, ida kune vamwe vanobhabhatidzwa kuti uwane simba rokumira. Vabuda muJorodhani, denga rinozaruka, mweya mutsvene uya pamusoro pako, wobhabhatidzwa uchibuda muJorodhani, wopiwa simba. Mwari wakusimbisa. Famba munhu waMwari, famba munhu waMwari. Hatichina nguva imwe yokubhabhatidza. Uya ujoine vamwe. Ndipo ndipo pa Famba munhu waMwari. Funga zvakanaka munhu waMwari, uya ujoine vamwe. Joine vamwe tiende kuJorodhani. Wangu. Zuro ndizuro, nhasi ndinhasi, nhasi ndinhasi. Pedyo nemuchinjiko ndomuvona Jesu. Ndorinda. Famba munhu waMwari, uya ujoine vamwe. Wakambobhabhatidzwa asi wakadonha, uya kune vamwe. Ndizosvika iyo kwerwizi. Ifai mabhabhatidzwa mai, uyai pane vamwe ava. Korona ichidzoka nekufa, iwe uya unobhabhatidzwa. Jesu. Uya unobhabhatidzwa. Famba munhu waMwari, famba munhu waMwari. Kana hana yako ichirova, ziva zvawakaita newe wakaita naye nepamakaitira. Mwari unoziva. Dzoka kuna Mwari, dzoka kuna Mwari, dzoka, dzoka munhu waMwari. Mwari akukomborere, Mwari akukomborere. Aiwa, fambai vanhu vaMwari. Taiva tisipa muchiita mufundisi vachida kunamata. Iwa munhu waMwari, ukawa hana yako ichirova, Mwari ari kutaura newe. Haangashevedzera ari kudenga nokuti ungafa. Unorovesa hana ndiyo inokuudza kuti pane zvinofanira kuti ugadzirise. Saka ndokuhwira urombo kuti ubude mujachati rino hana yako ichirova. Ukadzokera kumba nehana yako ichirova, wazviparira munhu waMwari. Izvozvo wakangomira, but imwe pfungwa iri kuti inda, Satani woti mira, mira iwe. Zvino ukazoenda mberi nechikwangwani chakai, purezidendi vaunotungamira vagodii? Mira, mira iwe, mira. Toenda sei? Ino vanhu vanga vachindiziva kuchechi, ndiri ndinoimbisa, ndichiti ndikasadzisa pamphlet hapana anodzidza, ende hapana anenge anayo. Mira iwe. Unogona kusara nepamphlet, but denga richakona. Uchasara netena yako neauto yako iyoyo, asi denga richikona. Mufundisi vachinamata, kana mune zvimwe zvamoda kutanga mataura, mufundisi, taurai. Patakupinda pamunamato, kurova kwehana ndokutaura kwaMwari. Toda kutenda, regai tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Amen. naJesu Kristu muvambi nomukwanisi wakutenda kwedu. Haleluya. The Lord, the Lord God, who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth. Jehovah who forgives iniquity, transgression and sin. Amen. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokuziva. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokukundikana. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokusaziva. Vana venyu Mwari vafamba vachiuya kuno kumberi. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand to cleanse all their sinful behaviors and empower them with your Holy Spirit for victory from now until you come for the second coming. Mutsvene waIsraeri, tine magurupu maviri ava kuno kumberi Mwari. Tine vana venyu vane mavanga, vane maronda pamwoyo Mwari, Ah, vane chokwadi. misodzi. Mwari, tirikutorera izvezvi. Chokwadi. Imi Mwari makati munopisika misodzi. Musamirira kuzozviita mhiri kwerwizi rwendindiro. Chokwadi. Zvitange izvezvi Mwari. Amen. Muvape peace that goes beyond human understanding. Amen. Muvape runyararo Mwari. May your Holy Spirit confirm their Amen. forgiveness. May you Amen. confirm their victory right now nokuti Baba Amen. vedu. Amen. Ishe wokudenga, vamwe kune kwavakaenda Mwari, vakapiwa zvinofema, vakapiwa machira matema nematsvuku nemachena. Vane zvavakapiwa Mwari, vari kufunga kuti voita sei. O Mutsvene waIsraeri, may you have victory over them. Muvadonzere kuruponeso, nokuti Mambo Jesu makati kana muchinge masumudzirwa muchakoyera vose kwamuri. Varipo vana venyu Mwari vauya kuno mberi kuzobhabhatidzwa. Amen. Ishe wokudenga, shoko renyu rinoti kana tikabhabhatidzwa munotipa chipiwo chemweya mutsvene. Vapei the seal of salvation, vave vakundi nokupfuurisa. Vamwe vacho Mwari, zvavakabata wakaipa vakagara mavari, vakava namadhimoni. Ishe wokudenga, madzingei mukati mezuva ranhasi, vasunungurwe zviro kwazvo. Vamwe vacho Mwari, zvivi zvavakaita, vane guilt conscience yavatambudza kwamakore. O Mutsvene waIsraeri, varapei, vasunungure, vaitirewo zvakanaka, nokuti muri Baba vedu. Vamwe vacho havana kana simba rokumira, simba rose rakakwewa newakaipa, vakasara vasina simba rokumira navo. Mutsvene waIsraeri, varangarire muwanzire tsitsi, muvasimbise, muvaitire nyasha. Kune vasara vakamira uko Mwari, tauraiwo navo, nokuti muri Baba vedu. Muvaitire zvakanaka, vagone kukusarudzai panguva ine mangwanani nemasikati, kuti vabhabhatidzwe, zvivi zvavo Mwari zvigezwe neropa raJesu Muponesi wedu. Kunamatira Mwari baptismal pool yedu, Ishe kudenga. May your Holy Spirit come down right now. Amen. Kuti Ishe kudenga, umwe Amen. nomwe paachabhabhatidzwa, Chokwadi. we are praying for cleansing, we are praying for sanctification, we are praying for holiness, we are praying for victory over sin, over known sin and unknown sin, over habitual sin nezvimwe zvivi Mwari zvavasingazi. Sei vamwe vacho vakatemerwa nyora, vamwe vacho nezvavakadyiswa Mwari, varudzisei nezita raJesu Kristu Muponesi wedu. Ishe wokudenga, vana venyu vamira Mwari. Chokwadi. Nyika ino inovarwadza. Ah, sure. Vakasangana nezvinorema. Chokwadi. Vapei simba rekumira, vapei simba, vaberekei mumapapiro enyu Mwari. Pavasingagoni kufamba voga, fambai navo, Mutsvene waIsraeri. Ishe wokudenga, chinotifadza Mwari, the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds and casting down any imagination and any high thing that exalted itself against the knowledge and power of God. Mwari, zviisei zvose to the subjecting of chapter of Prince Emmanuel. Imi Mwari, mutungamiri wehondo yevana vaMwari, tungamirai mubhabhatidzi, mirai namaifidhe Mwari, musadzima zita mukati meupenyu. Amen. May you seal her for salvation. Muashandise kusva Kristu chiuya. Mapedza kudaro Mwari, mutsayamo vana mai vakadai pakati pedu, kuti vhangeri ifambe nekukasika, nokuti munokukasika kuuya, Ishe kudenga. Nezita raJesu Kristu Muponesi wedu, tunamata.